Munhu paanobvunzwa kuti makadii anoti takasimba. Asi akasimba here pachokwadi? Kusiya mhuri, hama neshamwari, kutsvaga pekugara, kutsvaga basa, iwo mavhiza. Zvese izvi zvinokanganisa njere kusvikira munhu ava kufunganya. Ndeipi nzira yakanaka kushandisa kana wasangana nematambudziko akadai? Zvakafanana nekufunganya nguva inokuomera nenguva yekuti unenge uchigara uri wega. Zvinowanikwa kusangana nenguva yakaoma, zvinowanika kusangana nenguva yekufunganya, asi minduro hakusi kutora zvinodhaka. Handiyo minduro, handiyo pundutso, vanotora zvinodhaka kana zviro zvaoma. Handiyo minduro, handiyo pundutso, vanotora zvinodhaka kana zviro zvaoma. Hazvinyadzise kugovera dambudziko kune munhu unovimba naye nekuti unobatsirika. There are many services that can help you in your situation. Visit our website www.greenbook.org.au. There is a better fight. Andiyo minduro, andiyo pundutso.